zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kubva kuitika izvozvi. Nyaya yangu yekutanga yandayo nayo kana kuti nyaya yandinayo muvhidhiyo muno teyaQueen Tati. Zvokuda ndikureva nhema sekuziva korudhenje ruzhinji rwevanhu Queen Tati vanoita mavhidhiyo akasiyana siyana vakamboita vachiita maprayers zvozvinakidza zvakare nokuti vanosimudzirana kuti sei kuti vanofarira zvekunamata vanenge vari papo pachano pavo vakambobva ipapo vakamboita zvekudzidzisa zveutano vakabva ipapo vakaita zvekuratidza vanhu vachienda kupi kubasa vakabva ipapo vanoita zvakasiyana. Koita nedepartment redancing asi kare vaimbotamba vakaita sei vasinaitsa kusimira zvakanaka ndobva vamboti ndambosiyana dii asi nhasi vanyatsa kunyora nekuti ina ndikureva nhema. A Zimbabwean couple in Australia phoned me and paid $500 for me to do a dance show. I gave them a condition and I said not ndakashama naked dance and they agreed. I am coming in 1 hour. Zvakanaka kaizvo kuti kudachi vamupone vamwe vanhu vanofarira kuona Queen vachitamba kusvika pakuvabhadhirawo mari yedhiringi zvinotenderwa zikamboiti kuti kana wafarira chinhu chaunongoda kuti chinge chiitika unokwanisa kungobudisa mari mubudu kumotivheta munhu. Handiti zvinotenderwawo kana hanyu mari iri mumbudu. Ndobva zvanzi nevanhu hoza we are waiting nevanhu vangaita sei vachiona comment section kuti zvakushata. Come we are waiting. Totenga data hatisi pabasa pane wifi. Vamwe ndokuti zvakare tag us kana zvatanga. We love you Queen of Entertainment. Yes you distress me Queen. Nhasi tomboswerawo tiri stress free. Our Queen is coming. Waiting for my beautiful Queen. Vanhu comment section vanga vachidero. Waiting for you our Queen. We thank them for paying tonight's performance. I can't wait to watch. Waiting someone to take me. Okay Queen, happy kuti you told them pachena kuti you are a changed person. Waiting. Yes babes, we are waiting. I can't wait. Hello Tati, we can't wait. Waiting. Vamwe ndosa zvidhirezi vachitamba kudai kuti aiwa takuona Queen Tati vachitamba muzuva ranhasi. Ndikatoti hamna kuti vanenge vachitamba dance ipi muzuva ranhasi handitya. Vamwe ndokuti I am coming. Queen Tati ndovati I am coming. Ndikumbotsvaga outfit inopinza mhepo. Ndikatofunga kuti pamwe vanoda kutsvaga madress avo aya akasiyana siyana. Because Queen Tati vanombobuda vakachena zikamboti zvekwamaichena zvekwamberi kana vada zvavo. Handiti ndokubva vati tamirira tanzwa vanhu comment section vakadaro tsvagai Queen waiting for you my personal person. We are our onions Queen. Handisi kuti angada kuti we are your onions Queen fry us here. Zvikanzi waiting for you our lovely Queen. Okay, waiting patiently. Zvikanzi tsvagai Queen neniwo ndakutotsvagawo goho yangu yekuti ndiite sendipfekewo. Zvikanzi nesitoni vamwe totsvagawo zvokutsengera tichirya muchitivaraidza. Okay we are waiting. Bottle of wine ratova ready. Waiting patiently. Ndokubva ndachega ndinoona kuti Queen vazoita live yavo vakatamba zvekuita sei. Pepe vadiri pepe nditoona pakanzi I don't have rights to music played, no copyrights. Zvindakashata. Toti ndikati ndikwini rao vanga vakapfeka masiki vamwe handisi kuzoti vanga vakarepresenta chii apo unoti havana kutaura theme yedhenzi iyo ndakuziva kuti vari kufanira kutamba vasina kushama asi theme yavanga vakaita kumeso asati aziva kuti yange yakarepresenta chii. Vanga vane masiki apo ndikumbovhizhualiza kuti saka masiki iyi yanga ichiinspirwa nei. Personally ndikukureziva ndavawa kuti kune firimu yandakamboona yaiva nemasiki vanhu vakaita zvemasiki vachidiro. Zvokwada ndikureva nhema ndafunga ndikushayiwa kuti ipi firimu chaicho iri kuenderana neuyachoni asi mupfungwa mangu zviri kuita entangle zvichitenderera kuti there is a film yandakamboona yaiekta vanhu vakaita izvozvo zvokudai kumeso izvizvi zvakanga zvakaitwa naQueen izvozvizvi type yacho ndisingazivi kuti rainzi chii firimu iroro asi ranga sezvaro madhenzi. Ndobva vapfeka zvinhu zvavo zvavanga vakapfeka izvo zvinopinza mhepo negoko dzavo asi hangu ini nandikureva nhema ndakazvimirira ndisingazivi vamwe masiki yandigura kunorira masiki yandinakidza ndazuma ndikati Queen nhasi vari kutamba neipi apa pachava yavari kutamba nayo. Ndisingazivi kuti
ndo zvanga kuitana futi here kuti chambototsvaga mask todi toyana nethime yakadaiwo so mana tichege tigona kuti macomments vamwe vangu achiti chii zvikanzi chaminuka is staring is good kuti anga kabira kachaminuka kakadai hambo yavo yange kabira yakavata sati ungati chimboshama kuti kunhasi madha vari kuita seiona zvikanzi yes my queen fry as your onions I'm here babes nevamwe vamwe vatanga kuteganawo zvakare zvikanzi majaji imbomirai abhadharwa $500 kuti atambe fire vamwe ndo kutanga kuseka zvikanzi just the other day you were here preaching this is why Jesus wept nevamwewo zvikanzi mask bo zvekuti mask on point zvazondinakidza manje ndokuda vangu vakutsva ipapo ndobva vabvisa wig vakairashira kureko vakasara nemasiki yavo iyoyo masiki izvozvi apo tinoona ndinoti ndikaitarira inonzwa kuita sei ameno kuti like unotanga kungozwa kuda kutanga kuseka uchiona zvako masiki yachoni zvanga zvichinakidza zvazvatidi kutora nhema zvikanzi but queen you promised one nevamwe wavo vamwe ndokuti masiki manje yakapinga the queen malaughing emoji zvikanzi chimboendai pawindo paya pamaitamba muchide se muchishechukira muripo muchireva hoza yenyu hatizivo zvikanzi queen koma akutamba makashama futi here yes she's back one our only queen vamwe ndokuti masvikawo pano here mumboona chisandidina zvatanga zvikanzi nevamwe batanya so mask kumeso iyoyo ndeyei kuda kuti tyisai mafanzi ekato kuda kuita sei vamwe ndokuti chii chiri kuitika nhasi uno vanhu vakazvitaura zvakasiyana zvavo kumacomments but kwino vanotamba sekuzara kurudhende zhinji vanhu mask iyi ndo yandoona kuti vanhu vanga vasingafungi kuti queen nhasi vacho vakapfeka mask vamwe ndokuti ndima yese abhona to handizvi kuti havasi mashona vamwe ndokuti zvavo munondimudza chaunga in less than 5 minutes tatova pa 1.4 domwe akadaro kuti queen vanosimudza chaunga sikati vamwe vakati I think she said ane soundproof handizvi kuti soundproof yangaichekwa ndeyechii vamwe ndokuti zvakare uya upedze stress pano nhasi pari kunakidza come and see this baby vamwe manje vasangana manationalities apa maona manje $500 dance is awesome nhasi ifriday this can help you my dear munokwasa sei munokwasa amene angada kuparidzawo vamwe ndokuti mogona jive mumwe ndokuti zvakare outfit queen ka hatiti kureva nhema mapedzera iyi ndio inonzwi yakulosa mogona singamboiti ndiani aita zvidai nhasi vamwe kuda vanga vasikazi kuti kune $500 yabviswa nekapu yekuaustralia zvikanzi kutanga yakanyutura zvayo museve jaive vamwe kati asitafa zvide kurakirwa isu nekuti outfit bo kumesoko tikusipa kwasingeti vamwe ndokuti mukaonawo zita dzemasongs ari kudzona naqueen tate mutiudzewo ipapo vamwe vakati zvakare hatiri kureva nhema nhasi kwakuna kumira zvakanaka hakudananohwa ndevamwe wavo zvikanzi zvakakwidza nhasi tinotambirwa tikati eke nevamwe wavo zvikanzi maye bantu zvandapotaura zviya kuti vanhu vanga vari kupeji ukuku vanhu vemarudzi akasiyana-siyana ndiani vanhu vanga vachikomenda uku vamwe ndokuti uyai zvisazvadirwa mavhu vachitamba kudai zvichinakidza ndangopinda nechikwendi chinakirwa vamwe ndokuti chiri nemuriro wayo hairegi ko makati hamuchashame 1 nhasi queen havana kumira mushi mafanzi aya vamwe ndokuti zvakare hatidi kureva nhema matinakidza nhasi at least stress yedu taita stress free saka in conclusion regai nikoti macomments andaona hakuna kuzonora pamuchidyo muchiti hanzi yeo unosiya mamwe vachirega kusiya mamwe ndangotora esa ndaona pauyu mamwe vari kuti makati makasiya hamuchaiti zvokubuda muchase makashama kochichaitika vamwe vakati aiwa imi majaji simbogarai pasi nekuti queen vapiwa $500 ekuti vamboti pajaivi chaichai nevanhu vari kuaustralia ko vasuwa kuona queen tate vachitamba vamwe ndokuti zvakare aiwa nhasi queen vakaipirwa vari kurova jaivi vamwe ndokunakirwa ndonase kutoti 99% yanga ichinakirwa nemask because akubva zvakatenga queen kuita zvemadhenzi vakambobuda vakapfeka sache mask vanga vasati saka ndinoona kuti zvaita kuti zviite kachange of scenario nezvavanga vaita nhasi saka zvazvichiteka kunakidzira mask iyo ndofunga vakapfeka kuti
kumaski saka theme yacho iri kurepresenta chii saka zvanga zvichingo zvitoenda ngakusekesa zvachitongonakidza zvazvo uchizviona ipapo hazvina kushata vamwe ndokukumbirawo chi mimhanzi yanga ichiridzwa pakuti mimhanzi iyi inonzi chii yanga ichita sei yanga ichiitira ipapo haini pane zvondigura kunoita ndipekuti vanyadadanzira kuti kumana zvinhu zvekupisa ichi ndobva wabvisa wigi yavo ndobva wasara zvavo chi vane shoti yavo nemaski yavo zvichienderana ndikati hazvina kushata mumwe wakafunga kuti kuda chii maski iri kubvisa nyaya dziri Queen Tate munhu unosvoda here Queen Tate havangambosvodi munhu zvekusvika paiko kudai tongoriwo zvayo nhasi vanga spice up zvinhu zvavo zvavanga ipapo sezvo zvanga zvabhadharirwa chi $500 vatobhenefita kuti vatoshanda kanhasi vatoshanda shift vakapuwa zvavo chi $500 saka ndo zvandokwanisa kungotaura zvangu muvhidhiyo ino ndisingazozi kuti pachazofamba kwinguwako handizozi kuti pachamuka nhasika vamwe kumapeji akasiyana-siyana vanenge vatozotora mascreenshot vatanga kuti sei kuisa macaption akasiyana-siyana ndangoti ndimbotanga ndaita chisamari yeipapa pavhidhiyo yavandadi yataona kupi papeji pavo ndinoziva kuti pamwe tichatozodzoka zvakare nemamwe macomments anenge akasiyana-siyana azoiswa kupi kumapeji ari different from ravo Queen Tate saka ringatikuona kuti vamwe vachati chiiwo besides vanhu vari papeji pavo paQueen Tate pamusoro pevhidhiyo iyi yaitwa muzuva ranhasi tozodzoka zvakare tichitongoona kuti vamwe vaita sei vafara vanhu mwazipakwa because vamwe vanoti Queen Tate ifree spirit unongosvita zvinhu zvake zvaanoda ndo vamwe vanenge vachitaura izvozvo saka ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.